Tenda ndofunga panawo ku Africa ngachida kupiya rega indi pinde zvishomanana ndinotenda kuiza mwari rangari chifunda muatendi richitidzidzisa asi mweya mushono wamwari une kutaura kwawaita uchitidzidzisa mangwanani ngwanani ndamutswadza apa nhanhatu zvikanzi ndauya kuzotaura vhiki rakapera ndakakupa kuimba ndikati hongu ndinotenda zvikanzi nhasi ndauya nekuimba kudikidiki ikoko kumwe chete ikoko asi ndine kutaura saka ndateerera kutaura ikoko kwanga kuchiitwa ndabvunza kuti kutaura rudzii kwanga kuchiitwa zvikanzi teerera unzwe zvikanzi unoziva here kuti simba rezvose riri mukutaura ndikati munoreva kuti kudii zvikanzi ndozvandiri kutaura kuti simba rezvese riri mukutaura ndikati ndazvinzwa zvikanzi inonzi creator ndikati creator ndokuti zvikanzi creator zvinoreva simba rokutaura zvikanzi teerera mazwa andaya uda kuti ndikudzidzise zvikanzi unoziva here kuti zvinhu zvose zviri pasi pano zvakasikwa nokutaura baba vakati ngatisikei munhu nemufananidzo wedu akavapo vakati ngakuve nemvura mvura ikavapo vakati ngakuve nezuva zuva rikavapo vakati ngakuve nekumwedzi mwedzi ukavapo zvikanzi saka ndiri kutaura kuti simba rose rigere mukutaura zvaunotaura kana uchitaura wakaera zvinozadzisika sekutaura kwazvakaitwa pakutanga saka anga achitaura achidzidzisa achiti mwari wakasika nyika ino nekutaura ngurozi dzakasikwa nokutaura nyedzi dzakasikwa nokutaura mwedzi wakasikwa nokutaura ndikati hongu ndazvinzwa zvikanzi saka ndiri kutaura kuti simba rokutaura rakakura kupfuura zvose nehondo dzepasi nematambudziko epasi anomiswa nokutaura asi zvinoda kana muchinge magona kuyera iyemi zvikanzi ndo inonzi kireta ndokuyera kwokutaura ikoko kana kuchinge kwaturwa mukati mevanhu zvikanzi zvakafanana nemuporofiti ukataura chinhu wakayera chawataura chinozadzisika ukataura chinhu chawataura iyewe uine muteuro zvezvawataura zvinotovakwa hanzi kunyange wataura munhu kuti muchakomborerwa anokomborerwa nokuti wataudzwa wakayera uine muteuro zvikanzi simba rokutaura ndo rakasika zvose ndikati ndanzwa wava kutaura kwenyu kwamuri kuita zvikanzi unoziva here kuti kunyange nevhu rakasikwa nokutaura
zvikanzi rakangonzi ivhu chivapo rikabva rapo zvikanzi ropa rakasikwa nokutaura mapfupa akasikwa nokutaura ndikati omu ndazvinzwa zvikanzi unoziva here kuti muviri womunhu wakaumbwa nokutaura ndikati hongu abva ataura zvikanzi inonzi system yemunhu ine 12 parts ndikati handizvizivi zvikanzi kunyanga vakaenda kuchikoro vanoziziva zvandiri kuudza saka gumi nezviviri kutaura ikoko kwandiri kutaurira kunotaurwa kagumi nekaviri ndokunosika zvose pamusoro penyika zvikanzi kana uchitaura chinhu chichitaurwa kuti chizadziswe unodzokorwa kagumi nekaviri chinobva chazadzisa ndikati ndatenda nekutaura ikoko zvikanzi wabata here kumazwa andiri kutaura ndikati hongu zvikanzi saka ndataura kuti kudii ndikati mataura muchiti creator ndokutaura kwakasika zvose zviri pasi pano zvikanzi ndo baba vakati vagara pasi nengurozi vakati ngatisikei munhu wakafanana nesu munhu akabva avapo asi munhu avapo vakabva vataura kuti ngaafemerwe mweya akabva afemerwa mweya zvikanzi mweya mwari haana kufemera kutora kufemera ivo asi vakataura kuti ngaachifema ndokubva afema nokutaura zvikanzi chisumuka ufambe zvikanzi munhu wokuranga akatanga kusumuka nokutanga kufamba haana kuberekwa mudumbu ramai asi akasumuka kufamba ndobva audzwa kutaurwa kunzi mhuka dzese idzi dzaona dzandasika idzi nezvizvo zvandasika izvi zvipe mazita haana kufunga mazita aiwa asi kutaura kwakaitwa nababa vachitaura naye ndokwakabva kwatanga kuti baba vakadzokorora chete kutaura ikoko iye achibva adzokorora saka aiti akatarira mhuka akataura kagumi nekaviri kaari kutaura ikako obva apuhwa zita remhuka iyoyo yotosheedzwa sezita zvikanzi nanhasi chikomborero ichocho imini mukaziva kuti kana muchitaura ndosaka zvichinzi rurimi rwomunhu ndongozi pamusoro penyika zvaunotaura iyewe ndozvine matsudzo ndozvine matambudziko ndosaka muchinzi kana muchinzi kana muchinamata unonamata nokutaura nemuromo wako zvikanzi vazhinji vanotaura vachiti munhu kana uchinamata unofanira kuzvinamatira mudundundu zvikanzi rurimi rwako haruburitse mazwi nokuti pfungwa dzinenge dzaa kutaura asi kana uchinamata uchiburitsa mazwi ako iwewe kureva kuti mazwi avo uri kutaura achanzwikwa paunotaura mazwi ako iwayo anoburitsa ruzha kana kuti saundi saka pakutaura ikoko mukutaura kwaunoita ndokunoita kuti kunyange nemunhu agozonzwa zvikanzi kana munhu uchitaura nemunhu kuti munhu agonzwa kuti zvichipinda munzeve make iwo unofunga wangonzwa munhu achitaura zvikanzi aiwa izwi iroro rinoya kagumi nekaviri kupinda munzeve kuti munhu agozonzwa kuti wati kudii asi spidi yekufamba kwezwi iroro kana kuti wevhi inofamba nezwi iroro inenge ichikurumidza kagumi nekaviri kanotaurwa ikako asi kana nachisvika kumunhu rinongoita fanika izwi ndikati ndatenda abva anditaurira achiti saka ndauya kuzokutaurira kumazwi kuti zvose zviri pasi penyika ino zvakasikwa nokutaura ndine kuimba kwananga ndichikandirwa kumwe kwananga ndichifundiswa saizvozvo ndaimbirwa ndikanzi nhamo dzepanyika dzatopera dzatopera nhamo dzapenyika dzatopera kuti jesu wauye Jesus.
Jesu auya yena mudze panika yedza tobe yabera yedza tobe adobe yabera adobe Jesu auya yekuchema kwepanika yedza tobe yabera zvikanzaka kutaura kunopedza nhambo dzepanyika zvikanzi zvakafanana nokuimba paunoimba zvikanzi wakambotatira here kunyenge vechivanhu vanoti vakaimba vakaimba ndopaunonzwa kuti mudzimu wauya zvikanzi ko kumasowe munoti mukaimba kana magona kuimba zvakatsetseka nengoni dzinouya dzouya kuzotaura zvikanzi zvese izvi zvinobuda mumazwi zvikanzi mazwi ndiwo anoumba zvese pamusoro penyika zvikanzi ndosaka ndakuudza kuti mazwi kutaura ndokunoumba ropa remunhu ropa remunhu rakaumbwa nekutaura saka pamunhu pakaumbwa nekutaura zvose zviri pamunhu zvakaumbwa nekutaura ndikati ndazvinzwa zvikanzi ndakuti kudii ndikati mataura muchiti inonzi creator zvikanzi creator iyoyo ndoyo inotaura kuti kutaura kwemazwi simba rigere mukutaura ndozvinoreva kutaura ikoko ndikati ndatenda zvikanzi dai nyika yanga ichiziva kuti ini mukagona kutaura namwari mose motaura namwari muchikumbira zvamunokumbira pamusoro penyika hapana chinoramba kuzadzisika hapana chinoramba kuti chiitwe hapana chinoramba kupuwa mhinduro ndikatiwo ndazvinzwa zvikanzi iyo nyika yamugere ino ndikati hongu ndinoziva zvikanzi ndakambotaura ndichiti kune matare anofanira kutagotakurwa kudzokera muafrica ndikati hongu zvikanzi nhasi tasaone muafrica muri kuramba muchidzungaidza nekutambudza nekudzungaira ndikati hongu zvikanzi chikonzero ichocho ndambotaura kuti kutaura ndokwakasika zvose ndikati hongu zvikanzi kunyange nemisoro yemadziteteguru yenyu iyoyo iri mukati menyika ino yakaunzwa kuno nekutaura ndikati marevei zvikanzi pavaida kuisimudza vakatokoniwa kuisimudza asi vakaitaurira vachiudza kuti taakumboenda nemi muchadzoka saka nanhasi kunyange kuuya kwavakaita ivo vakatoziva kuti tichadzoka kumba zvikanzi nanhasi kunyange anopoterwa achitaudzwa kunyange achitsutswa nevavo vakandimburwa musoro hazvina mhosva kuti ndichingaira kana kuti ndiani zvikanzi anotopoterwa anototaura kureva kuti izwi rinondotaura nepaari zvikanzi ndozvazvinoreva izvi zvikanzi ndosaka uchinzwa kuti kunyange najesu musi waakanga akubayiwa chaakapedzera kuita chii akapedzera kutaura zvikanzi saka kutaura ndokunosvika zvose zvikanzi jesu mazwa akapedzisira kutaura ndo akaita kuti temberi itsemuke nemachira emutemberi atsemuke ndo akaita futi kuti kudenga kugonzwa naiye agozomuka kutaura kwaakanga aita pokupedzisira zvikanzi saka ndauya nemazwi ekudzidzisa vatendi kuti vagoziva kuti kana muchitaura zvamwari taurai muchiziva kuti baba anonzwa uyezve pamunotaura munenge muchitaura nababa agere mumusoro kudenga muchitaura chiri iri nhano yemuridzi nokuti ndiye akapa munhu kutaura zvikanzi unoziva kuti munhu anotaura sei ndikati handizivi zvikanzi pakutaura kwemunhu chii chinoita kuti munhu adzidze kutaura kunyange ari mwana zvikanzi mwana kana achiberekwa anenge asingatauri asi anoti ari mumba makagara anenge achiteerera ndikati hongu zvikanzi anoteererei ndikati anoteerera kutaura kunenge kuchiita vanhu zvikanzi obata mazwi zvikanzi saka kureva kuti munhu ane tepi rekodha kainorekodha ndikati ndose mafungiro nokuti handizivi kuti zvinozobva kupi nokuti munhu anozobatwa pachirungu anenge akuti speech zvikanzi izvozvo zvinenge zvabatwa zvirimo munhu izvozvo zvinonobata mazwi kana chabatwa mazwi chongozeya mazwi aya saka chinoenda sepausi inenge chinorova izvozvo kuti mazwi agoziva kuti pataurwa pachinzi zvakati pataurwa pachinzi zvakati
ndikanda tenda nekutaura ikoko zvikanzaka ndauya kuzotaura chende ndichiti kunyange kana mava kunamata namata imichiziva kuti kana mukataura makaera zvamunotaura inini ndozvinoitwa mukataura makaera zvamataura inini ndozvinozadziswa nezvinamwari zvamataura inini makaera ndozvinodiwa kuti zviitwe ndikati hongu ndazvinzwa saka azopedzera achindibvunza achinditi saka matara ari mukati menyika muno kanda ari mhiri yegungwawo ari kudzokera rini muafrica ndikati handizivi nokuti urongwa hwanga huripo wekuti zvigotakurwa zvigodzokera zvikanzi izvozvo africa icharamba ichidzungaira ichitambura muchingoita senhapwa muchingoita sevaranda nechikonzero chokuti madziteteguru enyu nenguo dzavo nezvinhu zvakatorwa izvozvo zvichiri munyika dzevatorwa ndikati homu ndazvinzwa zvikanzi mukudzokera kwazvo pane kutinhira nokuti pachataurwa kunzi taakukutakurai ndosaka ndataura mazwi ekutaura zvikanzi kana muchinoona kutakura mataura kuti taakukutakurai kukudzorerai kureva kuti iwo mazwi iwaya anonzwa zvikanzi saka chinonzwa chii ndikati chinonzwa hadzisi nzeve zvikanzi ndochokwadi zvikanzi nzeve mudziyo chete chinonzwa ndochiri mumunhu pakutaura pakutaurwa ikoko ndopakasikwa namwari chinobata mazwi ichoiyo ndochinochengeta ndikati ndazwa zvamataura zvikanzi saka ndati nhasi chete ndiuye kuzokutaurira kuti unonotaurira vatendi kuti kana vachinamata ngavaere pakusoro penyika zvavanotaura ndozvinozadzisika kunyange ukada basa ukataura ukaera basa iroro unoriwana kunyange ukada mbereko ukataura wakaera mbereko iyoyo unoiwana ukada dzidzo ukataura wakaera dzidza iyoyo unoiwana ukada kuwanikwa ukataura kuwanikwa ikoko wakaera unowanikwa zvikanzi saka vanhu ngavadzidze izvozvo kuti zvese pamusoro penyika zvakaumbwa nekutaura sokuumbwa kwakaita nyika baba vachitaura vakataura chete nemazwi zvese zviri pamusoro penyika zvikavepo ndava ndaimbirwa ndichinzi yenyedziya penya mugarariya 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 saka abva ataura achiti wabata here kuti kutaura kune simba ndikati hongu kutaura kune simba zvikanzi ndosaka pandakambokutumai kuenda kumazowe pamakaenda kumazowe wakati wapedza kutaura nemvura yakabva yanaya ndikati hongu zvikanzi chakanaisa mvura chii ndikati kutaura zvikanzi ndandichiitira kuti ubate kumazwi angu kuti zvese pazvinotaurwa kana wataura mukachengeta kuyera zvamataura ndozvinozadzisika izvozvo nemhepo yose inovhuvhuta musoro penyika inogona kumiswa nokutaura kana vatendi vachinge vakaera zvikanzisaka vafundise kuti zvanzi yerai pamusoro pezuva kana muchinge maera zvamunotaura ndozvinoitwa namwari nokuti vanenge vachinzwa zvikanzi mwari vanonzwa zvinotaurwa nemunhu wakayera izvozvo zvinoumba zvazvinoumba pararamo yevanhu vagere pamusoro penyika vagokomborwa nezwi ndava ndaimbirwa ndichinzi waiwai baba Why, baba? Why, baba?
zvikanzi kuimba kutaura ndikatoonda zvinzo zvikanzi ndati why baba dzatambudzika zvikanzi denga rovhanza saka namuchimbo mataura mazwa aya anosvika kudenga kuna Mwari vakuziva kuti why dzatambudzika pamusoro penyika saka baba anozoyawo nemhinduro ndikatoonda zvinzwa zvikanzi chiteerera imini mataura kuti why dzatambudzika pamusoro penyika chinzwa kuti kudenga kunopindura kuchiti munyaradza auya ndikati mati kudishi zvikanzi teerera ndava ndaimbirwa munyaradzi auya banyika munyaradzi auya chiti nyaradza munyaradzi auya zvikanzi yose iyoyo ikriyojineta ndikati ndazvinzwa zvikanzi handiti wazwa kuti pataurwa nokuimba kuti why dzatambura pamusoro penyika ndikati hongu zvikanzi kwaiwa mbinduro nekutaura ndikati hongu zvikanzi kuchinyaradza zvinzi munyaradzi wauya pamusoro penyika ndikati hongu ndazvinzwa zvikanzi saka ndauya chete kuzokudzidzisa izvozvo kuti uzive kuti mazwi amunotaura pamusoro penyika anosika zvizhinji zvikanzi ukataurira munhu kuti uri rombe pamusoro penyika anoita rombe asi une mhosva yauchazotonga naye kuti wakataurira kuti munhu aite rombe ukataurira munhu kuti uchatambudzika pamusoro penyika achatambura zvikanzi saka zivai mazwi enyu amunotaura pamusoro penyika mugere pamusoro penyika nokuti mazwi aya achazokutongesai nokuti rurimi ruchipuhwa munhu akapuhwa kuti agotaura zvakanaka achirumbidza mwari asi kana ukatuka norurimi irworo richazobvunzwa nokuti rurimi pakutongwa anzi richaramba kuti inini hamuna kundiudza kuti ndiende kunotuka asi munhu wamakandindigare paari ndiye akandiri ndigotuka zvikanzi ndosaka ndataura kuti munhu ane mapatsa akasiyana siyana zvikanzi sistemu iri pamunhu ine mamirirwo ayo ndanzi ndigore kunotaura saizvozvo saka ndinotenda kumazwi iwaya ataura wataura chete achiti ndauya kuzotaura kuti ndikuyeruchidze ndikurangadzire kumazwi iwaya kuti tatisaoni kune matare agere mukati menyika ari kufanira kuti adzokere zvikanzi matare iwayo anofanira kuti adzokere ane mwaka ndikati hongu ndinoziva kuti makatanga kutaura kubva muna 2000 muchitaura nhau idzodzo kuti madziteteguru enyu agere mhiri yegungwa anofanira kuti adzoke zvikanzi mungaite zvose zvamungaite mungabate zvose zvamungagone kuti mubate asi pakatakurwa madziteteguru enyu pakataurwa asvika muno pakataurwazve zvikanzi saka kunyange nemusi waanodzokera panotaurwa futi zvikanzi ndokukosha kwemazwi saka ndikati ndateerera zvamanditaurira zvikanzi ndo zvandavaya chete kuzokutaurira saizvozvo zvikanzi saka ndakusiyira mubvunzo wokuti munozvitakura riini ndikati handizivi kuti zvinotakurwa riini zvikanzi ndo zvandiri kutaura izvozvo zvikanzi africa inoramba ichidzungaira nokuti zvakatorwamo muafrica kwete munyika yenyu chete yamunobva zvakatorwa munyika zhinji muafrica mune musoro yemadziteteguru ukaenda kughana kune zvakatorwa zvekughana ukaenda kunamibhia kune zvakatorwa zvekunamibhia musouth africa mune zvakatorwa zvekusouth africa zvikanzi neizvozvo mukazviziva zvese kuti zvaitorerwei zvakanga zvateerwa nokuti pamangabva kumusoro muchibva kuisraeri kuhondo yebhabhironi payakanga yarwiwa maakudzika kuenda kuzasi mune zvamakanga makateka takudzwa imimi kuti muende nazvo muchibva maenda nazvo ndozvaiteverwa nevakayazotora nokuti vaiziva kuti zvaive nekutaura zvakasika nokutaurwa zvakavakwa nokutaurwa zvikanzi zvose izvo zvikanzi kunyange anoveza tsvimbo zvikanzi tsvimbo inotovezwa nokutaura nokuti anenge achiveza anoveza anototaurirwa kuti chiveza izvi
zvikanzaka zvose zviri pamusoro penyika zvinove zvinoitwa nekutaura chete zvikanzaka dzidzai kumazwi iwaya saka dzidzai vatendi kuziva kuti zvamunotaura pamusoro penyika tichatongwana zvona mwari kumazwi atinotaura neatinofunda neatinodzidza zvikanzi ndosaka ndichiti kunyange kana muchinamata mugere parenje mugere pamasowe usasumuka uchiparidza uchituka nekuti mazwa ako auri kutuka iwaye kutaura ikoko kana uchingowataura kuchamina munzeve dzavanhu ndopamunonzwa munhu achinda kuregedza kunamata zvikanzino muti aregedze kunamata asi pfungwa dzake mazwa ataurwa saka mazwi iwayo ane chokuita ndo anozotongwa mangwana zvikanzisaka tidzidze izvozvo kuti pese patenge tiri ngatirei neunyoro hwatinofanira kuti tidzidze hwatinofanira kuti tigone kudzidzisana nekutaura patenge tiri saka abva apedza abva andiimbira akati chiteerera ndaakuimba ndaakupedza zvikanzi kana hove yedziri mumvura dzinoimba hosana Sana ole, ziri mumfu, ozino imba, osana, osana, ole, ziri mumfu, ozino imba, osana, osana, ole, ziri mumfu. Zvikanzi zvinhu zvose zviri pasi pano zvinotaura miti chaiyo inotaura ndosaka uchiti mhepo kana ikavhuvhuta unoona muti ichirerekera kudivi rimwe chete ichidzokera futi kudivi rimwe chete inenge yatotaurirana zvikanzi kunyange nzou chaidzo ukuona dzichifamba pamwe chete ukuona dzamira hanzi seiko dzichimira dzinenge dzatotaurirana kuti dzatoudzana dzinonzwawo kutaura zvikanzi kunyange shiri dziri kubhururuka dzinotoudzana dziri mudenga madziri kufambawo dzichitotaurirana dzinotonzwanana zvikanzi saka zvinhu zvese zviri pasi pano zvine kutaura asi munogona kutadza kunzwa kuti matauriro ndeapi asi umwe neumwe anonzwa matauriro anenge achitaurwa iwaya akapuwa namusiki pamusoro penyika saka abva apendera kutaura ikoko zvikanzi ndauya chete kuzotaura ndichiti kana muchitaura pamusoro penyika zivai zvamunotaura nematauriro nepamunozvitaura nepamunozvikurukurira izvozvo nekuti kutaura kune simba zvikanzi mukutaura ndo mune simba zvikanzi simba rigere mukutaura abva apedza kutaura ikoko regai ndinamate zvishomanana ndichizarira kumazwi iwayo zita renyu baba nemwanakomana nemweya mutsvene ndinokutendai baba mazvita iyemi ndimi mataura muchiti kutaura kune simba iyoyo simba rigere mukutaura kunonzi kirieginata ikoko kana tikaziva chatinotaura pamusoro penyika chinosikwa hondo dzese dzinomiswa nokutaura nhamo nematambudziko zvinomiswa nokutaura asi kana tataura takaera tichiziva zvatiri kutaura jangwa nerushavashava zvinobata muvanhu kana nokutaura zvikanzi ruvengo runouya nokutaura kupesana kunouya nokutaura zvikanzi zvese izvozvo tofanira kuti tizvizive kuti simba rozvose riri mukutaura kana tichinge tataura tizive kuti mangwana tinogona kuzotongwa saka baba tigonesei kutaura zvakanaka patenge tichinamata navatendi patenge tichinamata nevana venyu tigotaura kumazwa akanaka anogara matundundu avo anovadzora anovapa ndangariro dzokunamata vachiziva kuti nezuva rokupedzisira tichatongwa nezvatakataura ndinokutendai baba pamusoro penyika tiregererei tiri vatadzi vedu pamusoro penyika ino nokuti takataura nemiromo yedu mazwa akawandisa mamwe ekutuka mamwe ekutadzisa mamwe kunamata mamwe ekureva zvisizvo tisingazivi kuti iye mwari munenge muchizvinzwa nokuti ndimi makasika kutaura pamusoro penyika
uye zvekunyange nemunhu makasika nekutaura popa riri mumunhu rakasikwa nekutaura zvose zviri mumvura zvakasikwa nekutaura naizvowo zvinotaura saka baba ndinokutendai kuti mazvita matipa chenjedzo yekuti kana totaura tiziye zvatinotaura patinozvitaurira nechikonzero chatazvitaurira nokuti mangwana tichatongwa nazvo baba ndinotenda mazvita mataura kumazwa akanaka mbiri yenyu igone kunokudzwa tichengetei baba vedu vari kudenga ndinokumbira semunamato tigoropafadzwa patichafamba nepatichagara tigare tichitaura zvokuru hwenyu rugove zita rinokudzwa mbiri yenyu igokudzwa nevanonamata vagochengetwa nezuru renyu muzita renyu baba neremwanakomana neremweya mutsvene ereroya. Amen.